Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Pastor, kwazisai vateereri. Vateereri makadi, tinokukwazisai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda. Musoro wedu wenyaya watinawo nhasi unoti vakachenjera part 1. Vakachenjera part 1. Zvidzidzo zvapedzisira kubuda pamhepo vateereri zvaipendera bhuku raDhaniel. Ndobva bhuku raDhaniel rasiya ratiratidza ukama hwarinarwo nebhuku razvakazarurwa, kuratidza kuti chiprofita nenyaya dzimwe zhinji dzechiprofita dziri mubhuku raDhaniel zviri kuratidza kuti ticharamba tichidzidzidza munguva shoma yatinenge taakudzidza bhuku razvakazarurwa. But pakupendera kwataiita bhuku iri mufundisi, pane dzimwe pfungwa dzinobuda panonopera bhuku raDhaniel dzinoda kungokokotwa Okay. kuti zvibude pachena kuti zvimwe zviri kutarisirwa naMwari kune vanonamata, kune vanonamata vaziva zviprofita zvenguva ino. Pane imwe pfungwa yatoda kuti titeedze. Saka maona vateereri patiri kuti vakachenjera, maybe ibvai maudza vateereri maonero andaita pfungwa iri kuratidza kuti pamusoro wenyaya yokuti vakachenjera pachaita zvidzidzo zvakati wandei. Nekuti shungu dzinaMwari ndedzekuti boka revakachenjera riite vakawanda sekubuda kuchaita chidzidzo. Saka mufundisi vachatanga nekutiverengera vateereri pana Daniel chapter 12 verse ya 3. Daniel 12 verse 3. Vakachenjera vachapenya sokupenya kwokudenga, uye vanodzorera vazhinji kukururama vachapenya senyeredzi nokusingaperi-peri. Pane vanhu vari kunzi mumazuva ekupedzisira Kristu aapedyo nekuuya, kune boka revanhu riri kunzi vakachenjera. Hanzi ivavo vachapenya sezuva. Ndobva panzi vanodzorera vamwe mukururama vachapenya zvakare. Saka mufundisi, pari kutaurwa kunge pane maboka mairi. Panzi vakachenjera vachapenya. Ndobva panzi vanodzosera vamwe mukururama vachapenya. Saka kwandiri ndakabva ndaona kuti vakachenjera ndose muboka riri kudzosera vamwe mukururama. Kuti nekuti vese vari kunzi vachapenya. Vese vari kunzi vachapenya. Saka kureva kuti kana vari kuzopiwa reward yakafanana iboka rimwe chete. Maybe ingotsanangurai kupenya uku makambozviita muchidzidzo chakapfuura. Kupenya kuri kurehwa ndekupi uku pastor? Kupenya kuri kunzi vachapenya senyeredzi zvinoitika kana vana vaMwari vari pano panyika. Ukaenda kunodzidza nemumwe shoko uchimudzidzisa nezveruponeso, akatenda ouya kuna Jesu, munhu iyewo wadzidza naye kudenga vanoisa nyeredzi star pazita rako. Mweya umwe nemumwe wakurukura naye ukamukurudzira kuya kuna Jesu istar inoiswa pazita rako.
Alright. Saka patinenge tazove kudenga manje taamuumambo hwaKristu, nyeredzi dzese dziya dzinochiiswa pazvipfeko zvemunhu senyembe. Right. Handinoziva nyembe zvinoita kumapurisa kana kumasoja kuti munhu anenge aine nyembe dzakazara. Saka idzodzo inyembe dzinenge dzichiuya pamunhu. Saka kana zvichinzi munhu achapenya kuwanda kwenyembe dzaunzwa nekushandira kuti vanhu vauye kuna Kristu. Mufundisi, muchidimbu vatopa samari kwakananga hurukuro inoi. Vakachenjera vachapenya, sei vachizopenya vanenge vashingaira kudzosera vakawanda mukururama. Kudzosera vakawanda mukururama vateereri, kushingaira kuti vanhu vararame sezvinodiwa naMwari, sezvinoreva shoko raMwari, muukama naMwari, vachiita zvinofadza Mwari. Saka pari kunzi pane boka revanhu vakadaro mazuva ano ekupedzisira, vanenge vachishingaira kuti dai vanhu vararama sezvinodiwa naMwari. Ngatimboona munguva yeMark Ages pana Daniel 11 verse 33. Daniel chapter 11 verse 33. verse ya 33. Vakachenjera pakati pavanhu vachadzidzisa vazhinji. Saka pari kutonzi vakachenjera pakati pevanhu vachadzidzisa vazhinji. Munguva yeMark Ages, pastor, ndo pakaita mareformers ayaya nevaitaiti mawaudences vaishingaira kuti dai vamwe vaziva chokwadi, nekuti chechu panguva iya yenge yadonha pamberi paMwari, yenge yaita apostasy, vasararama sezvinoreva shoko raMwari. Saka kune rimwe boka revanhu rairamba richishingaira kuti bhaibheri risashayikwe, vachidzidzisa vamwe, ndo vari kunzi vakachenjera. Saka ndo boka riri kukwalifaya vanonzi vakachenjera. Saka zvataa kuchiita vateereri, toda kuona kuti pfungwa iyi yekuti kumaMark Ages kwaive nevanhu vaishingaira kudzidzisa vamwe kuti vaite zvinodiwa naMwari. Daniel 12 iri kuti mumazuva ano ekupedzisira kunofanira kuva neboka revanhu vakachenjera vanoshingaira kuti dai vanhu vararama muukama naMwari. Pfungwa iyi yakangotanga kumaMark Ages here kana kuti ipfungwa iri kungodiwa mumazuva ano ekupedzisira? Ipfungwa yagara ina Mwari here yekuti vanhu vashingaire kushanda nekudzidzawo nevamwe kuti vanhu vauye muukama naMwari? Saka muri kuti pastor, tidzokere kumashure. Yes. Tione kuti munhoroondo yekurarama kwevana vaMwari. Yes. Ndo pfungwa yakangogara iriko here? Yekuti vanhu vashingaire kudzidzawo nevamwe. Muiri yekuti vamwe vauye muukama naMwari, vauye mukururama. Maybe ngatingotangirai pamurume anonzi Abrahamu. Mufundisi vachaverenga Genesis 12 verse 1 na 3 kusvika pana 3, voibatanidza naGenesis 18 verse ya 19. Genesis chapter 12 verse 1. Zvino Jehovha akati kuna Abrahamu, ibva panyika yako nokuhama dzako nokuimba yababa vako, uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, unokutuka ndichamutukavo, marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Genesis 18 verse 19. verse 19. Nokuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake naveimba yake vanomutevera kuti vachengete nzira yaJehovha, vaite zvakarurama nezvakanaka, kuti Jehovha auyise pamusoro paAbhurahama izvo zvaakataura pamusoro pake. Mwari paakadedza Abrahamu achibva kumhuri kwaitoraramwa nedzimwe nzira dzinosvotesa Mwari dzekutamba mashavi, Bhaibheri riri kuti anga atsaurwa, adedzwa kuti nyika yese izokomborerwa kuburikidza naiye. Zvichiitwa nenzira ipi? Anga anzi Abrahamu aifanira kuzodzidzisa vana vake vodzidzisawo vana vavo, kusvikira nyika dzese dzaona mararamiro aiita mhuri yaAbhurahamu. Saka Mwari aitotarisira kuti nyika ichakomborerwa pavanokopa zviri kuitwa mumhuri maAbhurahamu. Abhurahamu anenge achiita sei? Anenge ararama uye adzidzisa vana vake kuchengeta mitemo yaMwari nekufamba munzira dzaMwari. Saka muri kuti Mwari akanga aita urongwa hwekuti panyika
pawane vanodzidzisa vanhu kana matirwo kanoitwa Mwari. Yes. Ndobva afunga kutangira mumba maAbhurahama. Yes. Ndiye waakadaidza saticha wekutanga Right. mugeneration yavo iyoyo. Ehe. Okay. Ndiye aive ticha wekutanga. Saka Abrahamu mufundisi akaita mwana wake ainzani? Isaac. Isaac ndobva aitawo mwana wake ainzani? Uyu Jacob na Esau. Saka vese avaitodzidziswa ndozvataura bhaibheri dzinza dzaMwari. Jacob ndiye aita vana ndevapi zviya? Jacob ndiye ane vanakomana 12 vaIsraeri. Ndo vakazotumidzwa zita rinonzi Israeri. Dzinde racho ndeAbhurahama. Ngatichionai Mwari achitaura neIsraeri rwarudzi papfungwa imwe chete iya yaakatanga nayo pana Abhurahama, yekudzidzisa vamwe, yekuti vagova vanodzidzisa vamwe. Exodus 19 verse 5 na 6. Exodus 19 verse ya 5 nevhesi ya 6. Naizvozvo zvino kana mukateerera inzwi rangu nomwoyo wose mukachengeta sungano yangu, muchava pfuma yangu chaiyo pakati pendudzi dzose, nokuti nyika ndeyangu. Muchava kwandiri ushe hwavaprista norudzi rutsvene. Ndiwo mashoko aunofanira kundoudza vana veIsraeri. Mwari paakataura zvinhu izvi, chapter inoteerera yacho ndo Exodus 20 pastor. Mwari akabva apa mitemo ine 10 kuvana vaIsraeri, kwete iyo yoga, nemimwe mitemo yairatidza kuti vana veIsraeri vakararama muukama naMwari, Mwari zvaaizoita mukurarama kwavo vachidaro, vaibva vaexample yekuti dzimwe ndudzi dzodzidza kana matirwo kanoita Mwari kuburikidza nemararamiro ari kuita vana vaIsraeri. Manzwa? Chavo chavaifanira kungoita kurarama zvakataurwa naMwari. Right. Dzimwe ndudzi padzinoona vachichengeta mitemo ine 10 nemararamiro aya, zvaibva zvaita kuti dzimwe ndudzi dzidzidze. Okay, muri kuti pastor, vararama zvakanaka zvinofadza Mwari. Right. Zvikomborero zvaMwari zvobva zvauya pavari. Yes. Saka dzimwe ndudzi dzobva dzaona kuti but avo vanhu ava vane zvikomborero zviri pavari. Verengai Deuteronomy 4 verse 6 muzopedzisa pfungwa iyoyo. Ndoda kuti muone dzimwe pfungwa dziripo papfungwa yamuri kutotaura iri correct. Deuteronomy 4 verse ya 6. Deuteronomy chapter 4 verse ya 6. Verse ya 6. Yes. Naizvozvo muchengete izvozvo, muzviite, nokuti ndiko kuchenjera kwenyu nokungwara kwenyu pamberi pavanhu, vachanzwa zvose izvi zvakatemwa vachiti, zvirokwazvo rudzi urwu rukuru ndivanhu vakachenjera vakangwara. Chipedzisai ndangoti ndiwedzere papfungwa yakanaka yamamuchitaura. Right. Karongero kaMwari kaive kekuti vaIsraeri kana vararama zvinodiwa naMwari, yes, Mwari aifadzwa nazvo. Right. Kana afadzwa nazvo, Mwari paafadzwa anodira zvikomborero. Yes. Saka dzimwe ndudzi manje dzaizotarisa dzonoti vanhu ava vanogara zvakakomborerwa. Yes. Handiti mazviona? Voswedera kunoona kuti chii secret yenyu yekuti murarame zvinhu zvakanaka so. Vobva vaona kuti pana Mwari. Saka pakuswedera paya vakutowiswa mukururama. Zvataurwa naDaniel 12 zviya. Saka yaive pfungwa yaMwari takatarisa nechekuOld Testament, yaive kuti zveshuwa vanodzorera vamwe mukururama vachapenya sezuva, but vaivadzorera sei pfungwa yenge ina Mwari? Yenge iri yekuti vana vekwaIsraeri ngavararame muukama naMwari. Mikomborero yaMwari painoenda pavari, dzimwe ndudzi dzichazviona kuti vari kukomborerwa. Pamaverenga pastor, macherechedzere vararama taura Mwari achiti mukachengeta izvi ndiko kuchava kuchenjera kwenyu. Dzimwe ndudzi dzichati muri rudzi rwakachenjera. Ndoda kuti muone kuti vara iroro ndo ratiri pariri. Ndopane chidzidzo, ndopanotori nechidzidzo chekuti vakachenjera. Saka ndoda kuti muzoona kuti kuchenjera kwaibuda sei muOld Testament. Kwaibuda pakuchengeta mitemo yaMwari, moirarama, moita ukama naMwari. Even vaive kunze vaibva vazoona kuti avo vanhu vakachenjera, zvovakwezva votouyawo mukururama. Unoziva kuti pauri kutaura ndadzokera pavhesi rawamboti pautitange naro. Zvaita sokuti kuchenjera kunobuda napaviri. Right. Kana wazviona. Taurai pastor. Kuti
pane kurarama zvinodiwa naMwari, right, hanzi kuchenjera, nekuti inzira inokoka zvikomborero, right, koita kuenda kunodzidzisa vamwe kuti vauyewo kukururama ikoko, right, kuchenjera futi, kuchenjera kwekuti kuenda ndokwatoda kuzoenda. Alright. Ezvino tiri kumboona kwekuti iwe uri kungorarama muukama, vanhu ndo vari kuuya kwauri, Alright. asi vobva vadzidza zvakanaka. Toda kuona maexamples pana madzimambo ekutanga pastor, chapter 10 verengai verse 1 to 3. Madzimambo ekutanga 10 vhesi ya 1 kuenda pa 3. Mufundisi vasati vaverenga, toda kuona kuti zvakazomboraramika here kuti vaIsraeri pavairarama muukama naMwari, kune vaiuya here vachisikuona kuti zveshuwa rudzoro rwakakomborerwa. Alright. Yes. Madzimambo ekutanga 10 vhesi 1. Yes. Zvino mambokadzi weShibha wakati anzwa mbiri yaSoromoni pamusoro pezita raJehovha, akauya kuzomuidza nemibvunzo mikukutu. Akasvika Jerusarema navanhu vazhinji namakamera aitakura zvinonhuhwira nendarama zhinji nezvibwe zvinokosha. Zvino wakati asvika kuna Soromoni, akataurirana naye pamusoro pezvose zvaiva mumwoyo make. Soromoni akapindura mibvunzo yake yose. Hakuna chinhu chakanga chakavanzirwa mambo chaakanga asingagoni kumuudza. Mambokadzi vanodzidza Bhaibheri vanototi kwaaibva kuAfrica, akangonzwa kuti kune vanhu vakachenjera vakakomborerwa. Alright. Kwaakutoita rwendo pastor kuuya kunoona munhu akangwara. Saka pakunomubvunza manje, handi mukunzwa kuti akaenda mibvunzo yakawanda. Mukaiverenga ndima yacho muchidzika, hanzi akaenda achitende Mwari wenyuka ndiye Mwari. Kurova ndo maitiro anga akaitwa naMwari ekuti dzimwe ndudzi dziuye mukururama. Vanouya sei? Vana veMwari ngavararame muukama naMwari. Dzimwe ndudzi dzichanzwa mukurumbira wacho. Pane imwe nyaya inoitika kuna Isaiah 39, chiregai kuiverenga, yaHezekia, paakamborwara. Ukuthi paakarwara Mwari azotinda kukuwedzera amwe makore, asi saine zuva richatara kana raakunodoka rodzokera kumashure. Kune varume vakabva vatumwa vachibva kuBhabhironi, vanga vaingei pastor? Ingotaurai muchidimo. Pakaonekwa kazuva richidzokera kumashure, vava vasati kuBhabhironi vainamata zuva. Right. Ndobva vazonzwa kuti zvakonzereswa namambo okuJerusarema aporeswa naMwari wake. Right. Ndobva vatumwa namambo kunzi endai munoona kuti ndezveshuwa here. Vachida kuti vazive nezvaMwari here. Right. Saka kudzorera vamwe mukururama, zvikuru sei takatarisa kuOld Testament, Mwari ari kuita kunge zvinonzi anga atanga nemusha waAbhrahamu. Abhrahamu odzidzisa vana vake kusvika rwarudzi rwekwaIsraeri. Vaifanira kudzidzisa dzimwe ndudzi nenzira ipi? Ivo vaifanira kungochengeta mitemo yaMwari. Voita ukama naMwari, kukomborera kwaMwari kwobva kwaonekwa pavari zvokwezva dzimwe ndudzi kuuya pavari. Imwe nzira inogona kutoshandika nayo even nhasi, kuti vanhu muri semhuri kwamuri, raramai muukama naMwari zvakadaro zvekuti vakakupoteredzai vaone chikomborero chaMwari pamusoro penyu. Toda kuti tisikuendera nenyaya iyi pastor. Tiri muchidzidzo vakachenjera part 1. Tombonzwa kambo. Chazona na usu na tenzi tonana ninodisa kumuona Jesu akandifira ndichazomuona tenzi iyo miri kwedenga tichazonana naye gare gare kumusha toonana ngerufaro kuona nekuziva Iye mununuri wangu Jesu unondibisa ndichazomuona tenzi
tichazonana naye. Gare gare kumusha. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu vakachenjera part 1. Yes, pastor. Ehe. Tenge taona kuti kuchenjera kuri kubuda pakuti vanhu vamwe vari kudzorwa mukururama naMwari, asi zvichibuda pamhando mbiri. Kune pekutoti vanhu vari kuenda vonodzidza nevamwe, sezvaiitika munguva yeMark Ages, Right. nezviri kutarisirwa pari kupenderwa bhuku raDhanieri kuti mazuva ekupedzisira ngamuite vanotobuda vodzidza nevamwe. Asi ndobva taona kuti zvikuru sei kuOld Testament Mwari ari kuita kunge aishanda nenzira yekuti vanoziva Mwari ngavararame muukama naMwari. Mwari paanovakomborera vakavapoteredza vobva vaona kuchenjera kwavo, voatraktwa, vobva vauya ikoko vozivawo Mwari. Izvozvo yamataura yechitui Yes. yekuti vanhu vari kure Nguva iyoyo rudzi rwaishandiswa nderwevaIsraeri. Alright. Ndo vange vakanzi ngatiitei demonstration yekuti ndudzi dzese dzigokomborerwa kuburikidza nemi. Saka muri kuti kudii pavo? Yandifungisa nyaya yekuna mabasa. Kuna mabasa chapter 8 ka kunotori nemwe munhu mukuru akabva kuno kuAfrica kutoenda kuJerusarema, zvokuti Jerusarema yanga yatondosenda yekunamatira. Vanhu vakutoziverenga mabasa 8 ka unozoenda kumberi nechidzidzo. Mabasa 8 kubva pa27 inoti iyo akasimuka akaenda. Zvino kwakanga kune murume weEthiopia, muranda mukuru kwazvo waKandasi, mambokadzi weEthiopia, aichengeta pfuma yake yese, akanga auya Jerusarema kuzonamata. Mukunzwa pataurwa namufundisi vateereri kuti ndo raitova zano raMwari rekuti vana vaIsraeri yovasenda inoatrakta dzimwe ndudzi dzese. Saka kukomborerwa kwakaudzwa Abhurahamu kuti ndudzi dzichakomborerwa mauri, kukomborerwa kwekuti vanhu vanenge vauya mukururama vachirarama muukama naMwari, Mwari obva avapa mablessings ake. Saka zvinoonekwa nevamwe. Zvinoonekwa nevamwe. Saka yaitova wei yekuisa vanhu mukururama pavari kuona zviri kuitika parudzi rwekwaIsraeri. But pfungwa iyoyo pastor, patinoita kunge taenda kuNew Testament, pfungwa yekudzorera vanhu mukururama Mwari haana kuchinja. Nekuti Bhaibheri rinoti Mwari zuro nanhasi nekusingaperi haachinje maitiro ake. But method manje ndo yakaita kunge yachinjwa. Endai pana Mateo 28 muone. Verse 16 kusvika pa20. Mateo 28. Yes. Verse ya 16. Zvino vadzidzi vane 11 vakaenda Garirea kugomora vakarayirwa naJesu. Vakati vachimuona vakamunamata, asi vamwe vakanyunyuta. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Panapa mufundisi. Mwari haachada kumirira kuti Israeri iingwe. Alright. Akutoti Israeri ngaichibuda iende kundudzi dzacho. Kumashure anga achiti imimi garai chete, raramai muukama nemi. Vanhu vanouya. Ende taona zveshuwa vanhu vaienda. That's right. But patiri kuverenga apa zviri kuratidza kuti pfungwa imwe chete Mwari anayo. But ari kuti Israeri yaMwari yezvino ngaichibuda. Kureva kuti kuuya Mwari haana dambudziko nazvo. Vanhu vanogona kukondinya vachiuya. Vanokondinya vachiuya. Akaona nebha yake ichirarama zvakanaka, ichikomborerwa naMwari, oti ndakudawo Mwari wenyu. Asi
vanonamata ava havachafaniri kungomirira vanoona nechekure. Zviri kuita kunge zvinonzi Mwari ari kuita kunge zvinonzi nguva haisisiri kurutivi kwake. Mapabata ari kuti rambai muchirarama zviri right, but kutaura chokwadi ngatibudei futi tiende kwavari. Paseji yaverengwa namufundisi kuvatendi inotonzi kutumwa kukuru, Great Commission. Macherechedzere zvinhu zviri kufanira kuitwa pari kutumwa vanhu. Hanzi ngaende vanoita making disciples. Ndochekutanga kuti vamwe vanhu vararame muukama naMwari, vari vadzidzi vaMwari. Zvikanzi movabhabhatidza, vanenge vatenda, movadzidzisa kuchengeta zvakataurwa naMwari. Saka ndozvinhu zviri kufanira kuitwa vanhu pavari kubuda kunodzidza nevamwe. Unoziva chimwe chandinakidza yapo, Mwari wacho ati ndinoenda nemi. Exactly. Ndizvozvo mukatarisa ndima iyi pastor ine tunhu twakawanda. Kana maiteerera kunana vhesi 17 panzi paakasvika pavari, vamwe vakabva vamupfugamira kumunamata ndijesu amuka kutoona kuti asiyana naJesu ataifamba naye. Vakatonyatsozoona zveshwa simba rese rapo kwakupfugama kumunamata. Hanzi asi vamwe vaidhauta zvekuti dai aive isusu nhasi waigona kutanga wambodhila nevari kudhauta kuti ndamuri kudhauta imi wozotaura nyaya yekuvatuma. But Jesu haana kuda kumira akutanga apedza vari kudhauta dhauti yavo. Vari mukudhauta kudaro aiziva kuti vane zvishoma zvandakavadzidzisa, ngavaende pabasa. Kurava kuti muri kuti mimi hazvimirire kuti munhu anzwisise zvese zvine chekuita naMwari ndokutobuda mushoko raMwari nezvishoma izvozvo ngabude chero uchiine tumibvunzo asi buda unodzidzisa zvishoma zvawanzwa izvozvo. Vanhu vaitaurwa navo naJesu vateereri 11 disciples ndodzaitaurwa nadzo, ndo pane vari kudhauta. But aiziziva kuti ndakaita makore navo about 3.5 kudhauta. Vari kudhautavo asi vane something chavanoziva about inini. Instead yekuti ndipedze nguva ndichida kupedza dhauti yavo, ngavaende pabasa. Ndinavo zvimwe zvisati zvavajekera zvichajeka vari pabasa. Waburisa pointi yakakura. Zvimwe zvacho vateereri zvichakujekera ima pabasa. Pindai pabasa. Zvamanazvo izvozvo zvamuri kunyatsoona kuti taziva nezvaJesu zviri enough kuti mupinde pabasa. Mwari anokukomborerai ende anenge ainemi. Usati waenda mberi kastori, vanhu vauri kutaura navava kuti vaende nezvishoma ndevanani? Ndachifunga kuti mazvibata pakutumwa kukuru Great Commission mufundisi. Vanhu vaiudzwa vaive 11 disciples. That's right. Vanga vambofamba naJesu. But pataverenga vamwe vaitodhauta kuti ndiye here. But vane zvimwe zvavaiziva nezvaJesu. Koita vaisadhauta. Saka vese vairatidza kuti vane zvavari kuziva nezvaJesu, vari kudhauta nevasiri kudhauta. Saka aitotuma ivavo vari kuziva nezvake vese vari kudhauta nevari kudhauta. Maybe mabvunziro amaita, maybe kwamuri vateereri, maybe kuti pajeke dai ari nhasi ndopane mubvunzo wangu. Kana ari nhasi tiri kutorera vanoenda kumachechi, even vateereri vechirongwa vakatoteerera chirongwa, because tiri kuti kune vakateerera chirongwa kune vamwe utoti uchitaura naye unotonzwa kuti nyaya yakati yandijekera, kunyange achine dzimwe nyaya dzisati dzajeka. Saka vese vari kutonzi naMwari ngavapinde pabasa rekuti vamwewo vasati vaakuzivaka vauyiswe mukururama. Mufundisi, pavateereri veduka zveshe unotonzwa machiti ndane 2 years ndane 3 years asi asina chechi yaari kuenda, haana kuchechi kwaanopinda. Saka pastor maybe hamusi kunzwisa zvatuta kutumwa kukuru nemateereri, maybe kanitoti anoateereri. The Great Commission yaMwari yekuti vanhu vaende kunodzidza nevamwe haisi kutumwa kuvanhu vari muchechi. Ndosaka makatoona pamaverenga setup yacho, ndakuti muverenge Matthew 28 kutangira pavhesi 16 vakatosangana kugomo, vanga vasiri mutemberi yemuJerusarema. Haizi nyaya ine chechi setup. Inyaya yemunhu aakuziva zvaMwari, aakuziva zvinodiwa kuti munhu aponeswe, ararame muukama naMwari, ararame zvinofadza Mwari. Munhu iye ndiye ari kunzi anofanira kuenda kunoudzawo mumwe kuti auye muukama naMwari.
saka munhu paanenge akuya muukama naMwari ndopanzina Daniel kudzorera vamwe mukururama. Saka tiri kuti azvinzwa izvi ane zvaakadzidza Right. chero mibvunzo yake yese isati yapera, Ehe. asi zvakamujekera zvacho izvozvo Yes. ngaaende kunodzidzisa vamwe. Seexample yamapa yekuti vateereri vamwe maane ma2 years, mumwe akatanga anoti ndaane 6 months. Mwari ari kuti zvawadzidza enda unoshare nevamwe. Aiwa, apo Papakujekera. Ipapo pa- Maybe pamava muchibvunzwa ndiani wamuda kuti aende. Verengai Isaiah 6 verse 8. Isaiah 6 verse ya 8. Isaiah chapter 6 verse ya 8. Ndo utori mubvunzo una Mwari. Ipapo ndakanzwa inzwi rashe richiti, ndingatumaniko ndiani ungatiendera? Ipapo ndakati, ndiri pano ini, nditumei. Alright. Muri kuona mabvunziro ari kuita Mwari. Zviri kuedza kubvunza Mwari achiti ndotumani. Tatanga kuna Daniel. Mwari ari kuedza kubvunza kuti ndingatumaniko, ndivanani zvavo vanoda kuva vakachenjera vachazopenya sezuva. Muri kuona zvaari kuita. Ari kuedza kuti ndiri kuda vanhu ava ndichazogara navo vachaponeswa. But vanhu vacho ndo vandoda kuti vashande iye zvino. Ndingatumani. Saka mapinduriro aita Isaiah, dai mamaverenga riri bhaibheri rechirungu, rinenge richitoti I will go. Pakapindura Isaiah ari kutoti handiri panhangu Mwari, nditumei ndinoenda. Zvekutoti dai chidzidzo ichi chiri changu chisiri chaMwari chemubhaibheri, dai kuri kunzi nyaya yatiri kutaura iyi ndeyangu nemi mukomarwodzi, chiri chinhu chedu chiri personal, ndingadai ndaitobvunza kuti kuvateereri ndotumani zvekuti vanoda vaibva vatoti I will go, but ari kubvunza iye zvino ndiMwari. Saka kana ndakunzwai zvakanaka, pamuri kutaura pamava muchitsanangura, ndabva ndafunga Jesu apfuura nepaSamaria. Right. Anosangana nemukadzi uya uya, vadzidzi vaenda muguta, votaurirana. Right. Hanzi mudzimai akazosiya chirongo patsime. Very good. Kwakumhanya muguta kunokoka guta rinenge rese. Ende vanhu vacho vauya hanzi vakati tabvuma, kwete sekatauriro kawaita tiriko, asi tazonyatsonzwisisa achitaura murume kurava kuti mukadzi uyu haana kumirira kutanga aenda kuchechi, akango ipapo. Ende kana paine chimwe chinhu chinouyisa vanhu kuna Mwari panyaya yamataura ipasi, kuti wongo chinyatsozikanwa kuti ndiwe wemazheti mumaraini. Sorry, language iyo hamuibate. Aiwa, vateereri vari kuibata. Kuti uri kuzikanwa kuti ndiwe wemazheti mumaraini. Wongokaruka one day uri kuenda kuboys dzako, woti wakumana hande kuchechi. Kana kuti guys imboverengai zvinhu izvi. Kana kungovatumira imwe mharidzo pafoni. Vanopay attention. Because vanenge vachizoti ukaona nhingadai. Vanhu vaive vakavhunduka kuti mai ava votidedza. Saka havana kuvhunduka kuti zvataurwa ndo zvakakosha. Vangoti gatione zvatadedzerwa na. Hatipindei pabasa vateereri. Zvamakuziva izvozvo, itokaruka wapinda pabasa Mwari anokomborera. Sei tiri kufanira kukasika kupinda Luke 10 verse 2. Luke 10 verse 2. Pane pfungwa ino verse 2. Yes. Akati kwavari, kucheka kukuru, asi vabati vashoma. Naizvozvo kumbirai kuna She wokucheka kuti abudise vabati pakucheka kwake. Pfungwa iri kuburitswa pastor ka. Ndefanika munhu ane prazi rinotori negoho raibva. But prazi rakakura maeka nemaeka. But vashandi unongori nevatatu kana 4. Izvo zvinhu zvaibva. Saka ndo pari kunzi naMwari wedu eka kucheka kukuru, but vashandi vashoma. Chichidudzirai matauriro aya kuvateereri. Mwari ari kuti apa. Saka Mwari ari kuti zvavari vashoma zvitoda kuti iwewe wacho utosumuka uende neshoko, uchinodzidzisa pawanzwa ipapo. Zvaimboitika ndiri kumushandiri kamufana patairi manzungu, pane pawainzwa mai vachiti zvaita denga izvi ka, mvura ichakaronaya nzungu dzangu dziri muvhu, dzinofanira kukasika kudzurwa. Waigononzwa vakutoti saka zvandichatota ka, ndichaenda ndonokumbira mainhingi vasikondibatsira kudzura. Because vari kuti pasvika nzungu nebasa rinoda kuitwa hadzinganayiwe. Pakuda kuti nditsvage vashandi vakawanda. Saka Mwari ari kutoona vanhu ka,
vekuti vanogona kutouya kuna Mwari, but vashandi ndo vashoma. Pastor, zvitsei pfungwa ikuvateereri. Saka Mwari ari kuti iwe ukamirira kuti ndizoti ndabhabhatidzwa ndozoita mufundisi ndozoendesa shoko, patari pacho apachadizwa. Pfungwa ina Mwari. I know kuti takakura tiine pfungwa yekuti vafundisi ndo vanoita basa iroro, nekuti vamwe vafundisi vanokora mari, ibasa ravo, but handizvo zviri kubuda mukati meBhaibheri. Pfungwa yekuti kuite vashandi vakawanda iri kubva mukati meBhaibheri, iri kusanganisira munhu wese ane zvaakuziva pamusoro paMwari. How urgent is this thing? Endai pana vaEfeso chapter 5. vaEfeso, yes, chapter 5. Endai vaEfeso 5 verse 16. vaEfeso 5 verse ya 16. Yes. Mungwarire nguva yenyu nokuti mazuva akaipa. Chirungu chinenge chati redeeming the time, for the days are evil. Kuti kudi redeeming the time. Kuti nekuda kwekuti ngatiwanei zvatinoita kuti zviruda kuitwa zvacho zviitike. Right. But panobuda futi pfungwa yekuti since kurutori neimwe nguva yakapambadzwa, maitiro ataakufana kuchiita ka tofana kuita negiya rapamusoro. Alright. Kuitira kukavhira nguva iya yakarasika. Ngandipese muenzaniso pasi kuti Mwari ari kutarisa kuti basa iri pamwe ungadai wakatanga kuriita uine 10 years. Alright. But ezvino watombuya waane 60 years. Mwari ari kutika chokwadi chongo usingachizive kwe50 years dzese idzi, asi wazochiziva waane 60 years. Mwari ari kuti kaitiro kaunofanira kuchiita ka ita uchiziva kuti pane kachikwereti ke50 years dzese. Itawo nepesi iri kuratidza kuti ka uri kuona kuti matimambonawo kuti vamwe vabereki kuti akuita zvidzidzo kana kuti zveform 4 iye atone mhuri ane vana 5 haaswera achiita majokes kamuklasi sezvinoita vaari kudzidza navo vana vane ma16 years iye achiziva kuti ndine vana 4 asara kumba. Anenge ari serious nechikoro because ari kukavhira nguva yakatambisika kumashure. Basa iri tinozowanei pastor? Vakorinto wekutanga 15 verse 58. Vakorinto wekutanga 15 verse 58. Inoti kudii papa? 1 Vakorinto 15:50. Saka hama dzangu dzinodikana, mirai makasimba, murege kuzununguswa, mubatire Ishe zvikuru nguva dzose, muchiziva kuti kubata kwenyu hakungavi pasina muna She. Mwari achatiperekedza pabasa irori, uye Mwari ari kuti kubata kwese hakungavi pasina. Tiri muchidzidzo vakachenjera part 1. Regai timbonzwa kambo. Chigaro chake Yesu toyenda kumusha musha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwa kana kisa kwa Mwari tese tinoimba tinoziva Mwari tiri vana vekudenga tiri vana vekudenga totaura ini totaura ini toyenda kumusha musha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kisa kwa Mwari tinofana pano geza Mwari tisati tashika hapo musha we Sioni musha we Sioni toye
musha wa Mwari kudenga, tinoenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Ngatiimbe kwazvo, tinorega kutya, totewera Emmanuel, totewera Emmanuel, kunyika kudenga, kunyika kudenga, toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Isu toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Isu tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Isu tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Isu tinoyenda kuzioni kwakanakisa kwa Mwari. Tomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehuruguru yedu vakachenjera part 1. Mufundisi, yes. Taona Mwari ari kudeedza vanhu kuti vapinde pabasa rekudzoreredza vamwe mukururama. Tauda kuona maprinciples kana kuti zvinoputira kaitirwo kebasa iri dai taida kurisamarize. Okay. Rine mipanda mingani. Okay. Saka ndoda kuti mushandise mapisarema 126 ivhurei moverenga vhesi 5 na6 ine pfungwa dzainoburitsa ipapo. Mapisarema 126 vhesi ya5. Vanodyara nemisodzi vachakohwa nemufaro. Unofamba-famba achichema akatakura tsama yembeu, uchadzoka nomufaro akatakura zvisote zvake. Panzi vanodyara nemisodzi vachakohwa nemufaro, vanofamba-famba vachichema vachadzoka vaine mufaro vakatakura tsama yezviyo. Munongedzo wemarimiro aiitwa munguva dzebhaibheri. Pfungwa iri kuburitswa ndeyekuti munguva dzemubhaibheri, mufundisi, nengari yehondo dzaiitika nezvimwe zvikara zvesango, misha yevanhu yaigara iri mumajurawo, mumasvingo, minda iri kure nekunogara vanhu. Saka kuti uende kumunda waitobuda murusvingo yaitova rwendo rwekuti unotofanira kufunga kuti mangwana kuenda kumunda. Okay. Wotonyatsa kubuda kuenda go forth kubuda. Saka mupfungwa iyo yekurima Mwari ari kunokora zvinofanira kuva zviri isusu papfungwa yekuenda nevhangeri. Alright. Pari kubuda woenda kumunda. Pabuda kunzi vanodzvara nemisodzi pane kudyara. Pobuda nyaya yekuchema yemisodzi. Pozonzi kutaura chokwadi uchadzoka uine tsama yezviyo. Saka ndoda kutanga ndatsanangura kuri kurima chaiko. Okay. Moisa zvazvinoreva kuri kuita basa revhangeri. Taiti uchirima zuva raidzimara kukwira, mufundisi, uchifunga kuti baba vachati taakunodya, chiboponorai mombe. Waitoshamisika zuva rakwira kudaro waneta uchifamba, wotonzi bayai mumwe muforo. Waisazobudako misodzi inooneka, but kutaura chokwadi basa iroro nekumwe kutaura togona kuti tairima nemisodzi. Paive nekurwadza nekubatikana nenyaya yacho. Kana tapedza kudaro takarivheta taisa mariji, tokanda chibage chacho. Mwedzi mishoma yapera waizoona taakukohwa muchinotema chibage chinyoro makuya netswanda maakukohwa. Saka Mwari ari kuti kudii pabuda zvinhu 4 izvi pastor. Going forth uchienda kumunda. Asi uchienda uine misodzi.
nekukanda mbeu wodzoka wakohwa. Chiisai mumutauro zviri kusamaraiza maitiro ebasa rekuenda tichinosheya nevamwe. Taurai tinzwa. Mebregerai tiverenge Ruka 11. Iverengei. Ruka 8 vhesi ya11. Yes, pastor. Inoti iyo zvino mufananidzo ndeuyu, mbeu ishoko raMwari. Thank you. Iri kubva yaita zvakanaka. Right. Chipatambanudzai Mwari ari kuti kudii kwatiri nhasi. Right. Saka zviri kutaurwa kuna mapisarema kana tazvitora nedudziro izvi. Yes. Kureva kuti nyaya iri kutaurwa panapa ndeyekuenda neshoko. But pakubuda vanhu vachienda, chiri kurehwa panapa kutobuda kwemunhu aakuziva chokwadi. Kuenda uri kutorwa semunda panapa kuvanhu vasati vanzwa zvawakanzwa iwewe. Ndokumunda kwacho. Right. Uri kubuda uine mbeu, uine shoko. Right. Kuti rinosvika kwavari. Kunovadzidzisa ndokuridyara. Asi paunenge uchivadzidzisa manje, ndo pari kunzi kunorima kuminda kune kurwadza panyama. Asi kuenda neshoko kunofanira kunge kuine kudzamirwa pamwoyo. Uri kunzwa kuti munhu uyu akasaziva izvi ari kuenda kunoparara. Uri kurwadziwa nekumuona achinoparara. Hausi kuda kuti aparare. Une shungu dzekuti dai auya anzvenga njodzi iriko kumberi. Right. Uri kubatikana. Ngandipese muenzaniso kuti waakuziva iwe kuti vakafa havana chavanoziva. Right. Asi wonzwa mumusha menyu muchinzi mbuya vakati varida kuripwa hari dzavo dzakapunzwa nevazukuru. Mbuya vakatofa. Isvikiro rabuda panga pachiitwa rimwe bira ratsanangura kudaro. Hauye ndoringori nepfungwa yekuti ndezvemweyetsvina zvavari kuita zviya havasi mbuya. Hautauri zvine kakunyomba. Unenge wakabatikana kuti maiwe vanhu vari kufunga kuti ndimbuya. Vari kuda hari dzakapunzwa havasi mbuya. Chakataura mweya wetsvina. Saka unenge uine kakuvanamatira neshungu dzekuti vaone chiedza zvisina kunyomba asi uchidokwairira kuti dai vaziva chokwadi chiri kuitika. Ndo maitirwo ari kunzi anoda kuitwa. Right. Basa iri amenoti pajekero atero kuti harisi kufanira kuitwa casual. Kungoti hauziere kuti kubhabhatidzwa kunyikwa mvura kamwe chete. Usina kubatikana pazviri. Unofanira kubatikana kuti vari kurarama ini era. Uchivanamatira, uchivakumbirira. Ndo process iri kunzi naMwari ndiani wandingatume angaite izvozvo. Now pane pazopedzisa vhesi vachiti munhu anodzoka akatakura zvisote. Now mabudiro ainoita kana waenda neshoko uine kurevesa pamwoyo, uine kudzamirwa. Mwari amboti kuna Mateo 28 Jesu anoti ndinenge ndiinemi. Saka chinonoita kuti vanhu vanzwisise shoko vagorigashira vagopinduka hakusi kugona kutaura kwako. Aiwa huvepo hwaMwari achibatsira kuti shoko riya rigashirwe nemwoyo. Saka matauriro amaita ekuti ndiMwari anopa maresults. Right. Andipa dzimwe pfungwa pane nditenderei ndoda kutokumbira vateereri. Pataurwa vateereri papiwa muenzaniso wokurima ariwo maitiro ebasa kuti chinodiwa kwatiri isu vateereri kuzvimisira. Unoenda neattitude ipi? Uri kurwadzirwa vamwe, une shungu dzekuti vamwe vauye kuruponeso. Mbeu yacho yekunodyarwa chii? Ndo zvawaakuziva zvishoma izvozvo. Zvikanzi koma results vanhu vangatotendeukawo pauri ipapa wadzidza nawo. Ndo pari kunzi aiwa anoperekedza basa iri taita 3 stages idzi ndiMwari. Maresults anotobuda. Saka pandoda kukumbira vateereri. Vateereri ndoda kumbokukumbirai kuti hatimbozvitrayai. Namatira munhu uine shungu dzekuti auye muchiedza. Iro vhiki iro riri tobva taenda kunodzidza naye. Ndokumbira kuti muzosheyawo neni feedback yenyu.
pandinoda kuti vaone vateereri ndepekuti Mwari anoperekedza basa rake. Because kune mumwe unoti pastor inini ka kutaura chokwadi ndine shungu but kuti pane wandingatsananguriro akatonditeerera ndo pandinoda kuti vazvione kuti bhaibheri harinyepe, muridzi webasa ndiMwari, kutaura chokwadi zvisote zvinowanikwa. Amenotaura iyo nemamwe matauriro kuti vabvume experiment itaurai nawo. ZvaMwari zvinoda kuti Mwari ndimi mandituma, handisi kukuonai, asi makavimbisa kuti munondiperekedza. Inini ndoda kunodzoka ikoko ndanyatsonzwisa kuti zvedu munondiperekedza, zvimbonobudirirawo ndidzoke ndakabata substance. Exactly. Verenga Isaiah 32 verse 20. Isaiah 32 verse 20. 32 verse ya 20. Makaropafadzwa imi munokusha pose pane mvura, munosundira makumbo enzombe nembongoro. Bhaibheri rikuramba richipa mufananidzo wevanhu vari kurima. Vari kuti heki vachityaira mombe kana vapedza vodyara pane ivhu rine unyoro. Munoziva kuti munyika medu patinorima, as long mvura yanaya paita unyoro, ukakanda tsanga kana isina kuora inomera. Chibage chingatozotambura kutsvukuruka chatomera chaakuda fertilizer, but kumera as long paine unyoro chinomera. Saka ndo pari kunzi naMwarika, makaropafadzwa kana muine shungu yekuti muri kukanda pese pamuri kukwanisa. Ende kukudzai chokwadi nyika yaiye zvino ine unyoro. Mwari ari kuperekedza basa. Hatipindei pabasa iri tisheye nevamwe vauye mukururama. Kana muchiti nyika ine unyoro, muri kureva kuti vanhu vari ready kunzwa nekugashira shoko raMwari. Vanhu vari ready. Paya panga pachinzi mindai kucheka kukuru, ndiMwari ari kuedza kutoreva kuti vanhu vari ready. Saka muri kuona kuti kune dambudziko ndekupi? Ndekunesu vane zvavaakuziva. Kusaenda kwatiri kuita. Kusaenda, because kuruda kuendwa Mwari aritoti kuri ready kare. Ivhu racho hanzi rakatoorera rine unyoro. Zvauchanotsveta ikoko zvichatomera. Why? Nekuti Mwari ndiye anenge achiperekedza basa iroro. Ngatifambei pastor, handei pana vaKorinde. Timboona pana vaKorinde manje pastor. Pane chimwe chinhu chakandifadza ipapo. Chekuti vanhu vanogona kuita mubvunzo mufundisi kuti but tine zvipo zvakasiyana, ina hangu ndokogona kuimba, handigone zvekuparidza. Ndoda kuti muone kuti nyaya iri kutaurwa paka haizi yekuparidza kana kuimba, ndeye munhu wese. But pane chimwe chamuchazoona imbwe masvika here pairi. Vakorinde kutanga 3 verse 8 na 9. 1 Vakorinde 3 verse ya 8. Yes. Zvino unosima nounodiridza ndavamwe, asi mumwe nomumwe uchapiwa mubayiro wake sezvaakabata. Nokuti tiri vabati pamwe chete naMwari, muri munda waMwari, muri imba yaMwari. Bhaibheri riri kuti pakuitwa kwebasa iri vanhu vari mumastage akasiyana. Pana ari kusima, ndo pari kutotanga kukandwa shoko raMwari. Pana ari kudiridza. Kureva kuti maybe kuti zvibatike pastor, ngandipese example pakudiridza apa. Ndoda kupa maybe katitange neni nemi tiri mustudio. Kuti toti chidzidzo tachiita chaenda, chasvika kumunhu angasitori nahanya nekunamata Mwari, patobva ti ndoda kuitawo zvekunamata. Pakadaro tinenge tichifananidzwa sekunge tashandiswa naMwari kusima. Pabatika ka. But munhu uye hatigare naye kuno. Abva aita mibvunzo yezvinhu zviri kumunetsa kuti ndo zviri Sabata. Saka ndikasiya basa ndisashande nemusi weSabata ndorarama sei nemhuri. Paari kuzvitaura achizvifunga izvo ari kuNorton kana kuKwekwe, pobva paita mumwe munhu wokuti munhu waMwari ngatizvinamatirei. Vobva vatanga kunamata vari uko. Isusu hatisi kuzviziva, isi takangoita chidzidzo. Munhu uya zvaakuita ari kuKwekwe ati ngatinamatei afanana nemunhu ari kudiridzira kuti chokwadi chakadzidzwa chiya chisafe, munhu agone kuchirarama. Saka pamaverenga vhesi manje pari kunzi akadyara naadiridza ndevamwe. Hapana ari kukunda mumwe. Vane chinangwa chimwe chete. Hapana anonzi ari bheta kupfuura mumwe masamwari. Because ari kuzoita kuti tsanga imere. Even wadiridza kuti midzi igone kutora mvura ndiMwari. Saka mumasamwari hapana anofanira kuti handina chipo chacho. Pane paunonokwana pekuti vakawanda. Isai mumashoko enyu pasindaedza kureva kuti nekusiyana kwatakaita
chiri kungodiwa ndechekuenda sekutuma kuri kuita Mwari. Kana wanosvika ikoko, Mwari anokushandisa sekugonesa kwake iye. Exactly. Munoziva kuti kune mumwe wekuti haagone kutotsanangura mavhesi aya. Kwete kuti haaziye. But kuti atsanangure, mumwe anotonyara kutaura nevanhu. But munoziva zvinogona kuita mumwe. Anogona kuti, Pastor, chidzidzo chainini chakandijekera. Nditumireiwo audio yacho. Pane wandiroda kushare naye. Murikuona zvaari kungoita bedzi. Iye ari kungoshandisa data rake remufonika opfudza kune mumwe. Unoziva wavhura pfungwa dzangu. Saka pari kunzi vanhu vaenda apa, hakusi kutongofamba chaiko nemakumbo physical bedzi. Aiwa. Vanhu vanogona kuenda through masaisai. Muchazoona pane chimwe chidzidzo chatichaita chinoteedzana nechino. Nzira dzacho dzakawanda pasi. But pfungwa yandiroda kuti mumboona bedzi yezvino ndeye kuti pakuitwa kwebasa iri muri kuuya vanhu vane zvipo zvakasiyana. Vese mumaziso aMwari vakainzana. But manzwa here pamapedza kuiverenga mufundisi panzi nekuti tiri vabati pamwe chete naMwari. Ndopfungwa yandanga ndichida kushaya nevateereri. Vateereri mukanzwa Bhaibheri chiti tiri vabati pamwe chete naMwari, riri kuisa pfungwa yekuti pabasa iri mumwe wacho ari kubopwa pajoki iri ndiMwari. Muri kuita kunge muri kurova ndima imwe chete naMwari, zvekuti mabasa atinoita, of course Mwari anotichengeta pamigwagwa kumabasa, but kana paine basa riri clear muBhaibheri rekuti unogona kudzoka kumbotoswoti kumudzimai wako kuti nhasi tanga tiina Mwari, iro riri kufambisa vhangeri. Because riri kutonzi we are co-laborers with the Lord. Saka kana uchitobuda kuenda neshoko kuti regai timboenda naMwari. Yes. Atidzokei tipendere chidzidzo Daniel 12 verse ya 3 pastor. Daniel 12 verse ya 3 mobva maibatanzana Daniel 12 verse 10. Vakachenjera vachapenya sokupenya kwokudenga, uye vanodzorera vazhinji kukururama vachapenya senyeredzi nokusingaperi. Daniel 12 verse 10. Verse ya 10. Yes. Vazhinji vachazvidatsa nokuzvichedesa nokubviswa tsvina, asi vakaipa vachaita zvakaipa. Hakuna pakati pavakaipa uchanzwisisa, asi vakachenjera ndivo vachanzwisisa. Paverengwa namufundisi, vazhinji hanzi vachatozvinatsa. Kureva kuti mukada vateereri kuita basa iri, vanhu vakawanda vachatouya kuna Mwari, vachauya mukururama, votobva mumararamiro ane tsvina kuburikidza nemaefforts enyu. Zvikanzi plus pamusoro peizvozvo, zvinhu izvi zviri kuita kunge zvisiri kunzwisisika zvimwe zvacho kwamuri, zvinononzwisisika kune vachada kubvuma kutumwa naMwari. Zvimwe zviri kuita kunge zvisiri kunzwisisika zvino zvichanoti jekei. Ndine chikumbiro kwamuri nhasi vateereri. Chikumbiro chandinacho, handisati ndamboita chikumbiro chakadai. Pane nhare dzichataurwa namufundisi paakupera chirongwa chino. Inhare dzekuti tikupei malinki ekuti mupinde mumaWhatsApp group ekuti muwane zvimwe zvidzidzo zviri kumashure. But nhasi foni idzi dzishandisei kuti mupiwe linki. But pamusoro peizvozvo ndokukumbira kuti mungotiisira meseji yekuti vafundisi, inini ndichaenda. Ingofunga munhu wani waurida kunoshare naye, ingoisai meseji bedzi yekuti vafundisi, inini ndazvinzwa zvataurwa naMwari, ndichaenda. Don't worry kuti pauchazoenda zvichamira sei. Toda kuti tingoona kuti zviri kujeka here kwamuri vateereri, kuti Mwari ari kutarisira munhu wese tiite basa rekudzoreredza vakawanda mukururama, tizopenyawo sezuva taamuushe hwaMwari. Munongoisa meseji bedzi yekuti vafundisi, tazvinzwa, inini ndichaenda. Onekai vateereri. Toda kutenda nekuva nesu pachirongwa. Tibatei panhare idzi 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda ndibata ndimwedo dombo ndi weekend ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu
Singanyaradzi nyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwe tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira